Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. That's what I'm looking at. That's a candidate we go to Chirwing. Can I knew what I Chirwing watch? Oh, eh, got him on white is that one more comes on. Ah, uno zira kazi choma ndicho. Muswati nomurapa munyaviriwo. Mushonga munyaviri wakazara ndiri. Zira uchumupa chigeza munyaviri watoshata kuya mundu kudai. Rekutodora. Mamba kuya vanasoko vanani pano unenge warutsa uroka kuti heni motikari sezvo ndiri kutanga iwe shamwariya asi muri mumakomo kana makomo changamiri tiri padenga tiri mumakomo uyezve rakadzikira kukundo kune unyoro dova rese rinobuda uishinga kuti wange munhu ari kuyakarongorwa oti umwadoro racho wakashatisa kumeso nge munhu ari kumakanyirwa mhiri piri kuti uya kwandaita kudai so ndandichitombokuda wangu nekuti ndakasiya mhamba yangu ndaisiya apa ndakazwana ndabirwa kune vaya musiya vaiti mhamba yedu haichawanikwi takufa nenyota vakazondibira ini ndindine yangu ka ndiri kutomwa ndichiita zvoya zvokuti ndikamwa hari imwe pazuva ndiri kusiya kati ko ndikazonzi ako muri wanipi Hapana. vakati kana vabva vandibira akasikakangana hana uzvitaura nezviro ndikati Robert ari kuya mungwana nomutaura Kwe munobireko. ndake ndikakanganwa nemataresi andaitira munhu mwedzi unowe akazodzoka ndamakangana animukangani ndakapirwa mharo panini Aya, usada. nyaya iyeyoyo nemuwata akagara naye pakuti imbavha idzi doro rangu ese akatopira Ivanoti saka vakutosanganisa vakanwa hwavo hwenyu vonwa hwavo futi. wanenge washaya hwavo vakundibira hwangu apa ini ndikutomwa ndichichengetedza nekuti ndakaudzwa kuti mukamwa zvegore riya mumwe musi muchaswera nenyota makagara ipapo saka ndiri kuti pazuva ndikamwa kachikari kamwe ndosiya humwe kuchengetedza zvino iwe wakabva wandibira manje ndakasara nechimwe chete Kumana. ndosiya ndaverenga kapa ndine ukaona ndichioneka nekutaridzawo ndoona kuti ungani ndoenda iwo havazozizii kuti ndasiya ndawa nezvo ndakazodzoka ndikati koya chikari changu chimwe chete chatokwana nao kututsira nhasi Tutsirai, hawana kutaura nemuro. ndoti nyaya yacho itopera namadhuru angatutsira mairi isi tichatutsira mamwe mana Nayo. Hawana kungotaura chete tutsirai nawo. ndovadzipa ndopangatotangira uroyi unouya pakawanda uroyi vatotutsira moti vanhu vari kuroyiva vamwe vacho vanenge vachizviitisa akakudana isei pasina mega mutanga kuti saka vandanei pasina wazivai machembezi handine chiso chakanaka mukadzi izwi iri muri kuona riri handimamutaura nawo izwi rasiyana kai zoti rasiyana kukanganisa atina kuziva murume akomanaka ina handipfeke pitikotikai kana kwandakaurira hapana anombokuziva kana kwandabva ndichiuya kudai
hakuna anombo ndi homwe kanogara pachituro pano ndakuziva kuti ndakudiwa ndombogadzirira kuuya ndoga ende nchimanyira futi ari yayo bazi mitumba yedu yakamira sei uyu ndiwashawa wachihera amusokona nemboni ini ndiridziwa ukama hwakamira sei tiri mai nemwana zvinotendwa zvino mukazenge makutaura nachangamire mhinduro dzepanapa ihongu pane zvamunoziva zvamusingaziviwo munoti kwete asi nguva yekutsanangura nekuzopawo zvichemo zvenyu muchaipiwa ende yakareba zvinotendwa iwo masiyepiko dzimwe mhuri muri kuti tuchamai nemwana muri vaviri kudai baba vake wari kumusha kupi kwarusape nyaya iripo ndeyekuti kuuya kwatakaita mwana asida kunzwa nyaya dzekuti mafambiri ndo basa rangu musataure nhoroondo zvenyu yakawanda dai makauyawo zvina baba handiti munoona kuti mhuri inobva yatitsigirike ndikakuudzai matare emusha maibaba yokanawo chamaita sei muri mutorwa pamatare acho munovaudza kana kuti iye ndiye achaasvidza mwanai ndiye anedzinza nawo ndingazoti ndofunga mungazondinzwisise pendinenge sei ndataura izvozvo kuti muchanovaudza musingadi muchida ndatopedza matare kana atanga ndichasvika ipapo kumanikidza munhu kuti ndaunoudza munhu asingataurire badzi nekuti zvichioneka kudai zvinova chidare hombe ndine mwana ine hamuna dzinza naye hamuna dzinza nemwana iye zvaida vekwake varipo imi muri mutorwa pazviri wadi unyatsoswedera kuno muzoro tiida kuti tinyatsobhadha matare ochindudza mamwe ndichivaudza saka unofanira kuswedera kuicho nini kuseka nemunhu anoziva mumwaka makambotsika here mukati menzvimbo dzematare muchemberi hanzi makambopindawo here munzvimbo dzematare kana kumapostori nekuti ese matare munoudzwa zvemweya kutsika kwenyu kuna akakuudza here ndiri kutanga nematare enyu imi mukati memushoro kwenyu kutsika kwenyu kwamakaita mukati mematare kana kune vanobatsiridza vakambokuudza here kuti mukati memushoro kwenyu mune hondo kana kuti mune kusanzwanana kana kusawirirana kurimo nekuburikidza kwekunongedzana mukati mezenzare kwenyu ndiani makabva mataurirwa here kuti mukati memusha wekwenyu vakuru vekwenyu vane ushereketwa hwavanobata nevamwe vacho vakasiya vabata vasati vamwari yakare vasati vafa vana vasikana ndichireva kutangira kwamuri kuna ana mai vakabereka vana venyu hamugoni kuvaka misha muchizochembera muri mukati memisha iyoyo vamwe havamo mukati memisha iyoyo vamwe nanhasi varimo mukati memusha asi vari misodzi mukati mematama ekwavo rugare hakuna kwamuri kubva kune misodzi pamatama chese chamunoda kufunga kuda kuita mukati memaoko enyu hapana chinoindika chinoparara basi uyezve mune jambwa rekupomerwa mhosva nedzimwe dzamunenge musina kupara kungofamba muchingonongedzwa naaita zvaaita zvinonzi ndimi maita hamuna chiremera mukati memusha wekwenyu mazvinzwa munoita sekunge mwana wekunze imi muri mwana wemutupoyopo ririmo mukati memusha wenyu nderekushandiswa pamuri apa mune nguva dzamunorota hope muchisangana nemunhurume wamusingazivi kuti abva kuno mune nguva dzekuti imi kana makarara kudai munobatwa nemamwe madzikiriro amusinganzwisisi muri mukati meuhupi zvokuti mukuwana nhasi wamunogara haugariki nyangwe ininiwo handidiwo kana kuti mugara mushapenyu hapagariki pamunogara zvinoitikawo pamusha penyu munoziva here kuti panosvikawo zvipenyu zvinonanaira mukati memusha zvichifamba misindo munoenza vanhu vanotaura usiku munoaona
Haindika na musha wenyu uchero ndaenda nini mzimu. Ungada kugara pa musha kungoti kungosveba bati. Nemazizi. Aiwa ndachitaura nesina nazvo. chokwadi. Makawatadzira chibwe. Musha yacho handisi kutomboiziva. Hai musha wenyu wakaoma mbuya. Kwamunobva kumashuro kwakunoita zvakanaka. Kune nhaurirano. Mombe chaidzo dzekuti munhu unoita kunge uchafira kuchibwe hupi wakarara. Midzimu yekwenyu yakaendepi yamainzimu nemudzimu? Zvemudzimu handisati ndazvinzwa. Ivo abereki venyu havazivi kuti mune mudzimu? Handisati ndambozvinzwa. Ringirai kana risira munorota hapana risingaitiki. Zvekurota chokwadi ndinorota zvinoitika. Handi Mwari zvemusikawana nokupa ivo penzudzo. Tiri kutaurirai mwana uyu mimba Aiwa mirai. ani Mwana asati akutaurwa nezva. kuti anoda kuedza kureva kuti Aiwa mwana achimbomirai. ndakapuhwa hope mimba yake ine svondo rimwe chete. zvina mbuya dziri kutsanangurirai imimi kuti imi mbuya ii pamunogara hapana kumira zvakanaka. Munotumirwa zvinhu zvakasiyana-siyana. Kubva mukati memusho makarorwa, kubva mukati memusho kwenyu vakaita chirwira ngekudai. Havo vamarutivi haiwa. Inhambiro yemusha. Kana nyora makanzwa nadzo muchitembiwa basi. Mapositori aitaura. Mapositori angasikakudze here makatemwa nyora. Ndakamboudzwa dzichibva dzanzi Dzichibviswa dzichitemwazve. Pese pamunosika badzi nyaya nyora inotaurwa hadziperi dzakaita sei. nyora idzi vainditema kuti dzidii. Mbomirai titangida kuvhunze mvura. Ndati hadziperi kuti dzakadii. Dzisingaperi. Handiziva hangu ndinenge ndichiti pamwe. Poshinyora dzenyu dzamakatemwa dzakasiyana-siyana. Mune nyora dzejambwa. Mune nyora dziri kuda kushandiswa usiku nevakaipa muchimutswa muchiinda. Imi. Munozvinzwa zvamandibvunza zviya. Mune nyora dzejambwa nemunyama dzamune makatemwa. Ozoyadzi kuti imi mumuke muchifamba muchinoroya. Ndine ndatanga kuudzai zvandiri kutaura izvo. Pamwe ndinobhodoka kai ndinoera shumba ndinobva ndangoti handidi kutenderera. Hanzi makambozvinzwa here kumashure kuti zvatangira pano? Ndakambozvinzwa kuchechi dzepositori dzichibva dzanzi dzabviswa. Saka indiri kudzitaurirei. Munenge muri kudziona sekuru. Ndiri kuti nyora dzenyu dziri kuti dzikabviswa dzobva dzatemwa zvakare. Dzikabviswa dzobva dzatemwa. Nekuti kune weropa renyu anenge ari mberi. Kutungamirira kune vatobva kuti ngatimushandisei. Tiwane nguva yekuti vakomana munhu kanga wakuitwa ningirekini. Handiti munoziva kana wakunga wakuitwa bere usiku. Kana iwo makudo chaivo anoshandiswa vanenge iwo vanenge avanoshandiswa usiku nevana. Utashwa uchifamba. Uchifamba usiku uchinda. Zvimwe zvinhu zvirambei mukurarama. Hamuna kwamuri kuenda. Muri kutenderera panzvimbo imwe chete. Kuzotore musha wamakapinda. Makapinda mukati memusha wevanhu vamamusingadiwi. Mukatadza kuita raidiwa mukati memusha, ukasvika pamusha wevanhu vanohiya sadza wakamira. Wotohyawo. Wakamirawo. Hanzi makapinda mumusha wevanhu vakanga vasingakudei. Mhaka nekuti imi mairamba zvaidiwa mumusha imomo. Zvavaiita ivo imi mamusingazvide. Asi imi makangoramba muripo. Saka vanoramba vachikutemai. Makapiwa daka munoriziva mukati memusha. Muri munhu wekuti kwamakaenda idaka roga-roga, kwamakabva idaka roga-roga. Saka munoponera papi? Ndiri kutokumbirawo kutobatsirwawo. Matara achiri kutaurwa imbomirai muchataura here zvamunoda kutaura kana kukumbira zvichemo muchapiwa. Inguva yematare. Tongodairana. Zvakafanira nendumurwa yamakagara naye parutivi. Mukati mezinza rayo ukaona mwana anenge abesekwa pfuma. Toti gorokotoi kunaya mvura. Ndizvo. Zinza rawo rese. Ukaona mwana abesekwa pfuma toti gorokotoi kubva kwanaya chinyi. Dova. Totorima magwiri kana yange isati yanguva yekurima. Kuitira ana mukanya vazoya vake. Ndava nekuti vanofanira nzara. Chokwadi. Vachidya zvimbishi. Imvura yemashura. Maka nekuti mukati memusha uyo mune mabatiro ava avaita mumusha mavo. Nanhasi vanomabata mabasa iwayo ekushandisa vana vasikana kudai
vanoita kunge zvimbuya vagoita kunge vana vasingaoneki kudai muupenyu hwavo ende chese chavanobata zvipo zvakaenda kare kudzungaira chete vana venyu vese vamakabereka variko umweni wacho ari kwaRusape ndingati wairi vari kwaRusape wani wacho anochengeta pamba pemuzukuru umwe wacho ari kuchikoro kuti kunoku ndine vaviri umwe wacho ndibhiridha ndatombomuti hendei andiitisa nharo naiye ndine vana vakomana vaviri vasikana vaviri ivo ne makore mangani iwe kwerewi makumi maviri mwana wenyu munozviziva here kuti murwiri hongu sekuru murwiri ka mwana hongu ndopanda pokubvunzai kuti iya baba womwana uyo vari kupi ndadzokera paya panotanga kukubvunzai paya baba wemwana wari muchamonyegwa pwere iyoyo maka nekuti haasi kurwara nezvirwere zvepasi pano pedzimba mwana wenyu dzinotoita kunge sedzisitorimo idzo dzirimo agoputsika futi uyu mwana wenyu haana kwaanosvika neupenyu zvokwadi mukatadza kumununura anza anombodonha kamwana wenyu kudonha asati uyu kana asati adonha mwana waye achadonha kumberi upenyu hwake hwese uyu hauna kuita zvakanaka wakakanywa kare kare kudai haana kwaanosvika nechiraramo mukasamubatsira zvine maringe naye haana kwaanodi aanosvika yandimbobvunza hangu mati baba wacho varipi baba wacho vari kwaRusape kumusha matadzanei uya nawo chikonzero chakaitika ndechekuti paakambonyanya kurwara mugore rakapera takauya tese paanga ari kunyanya kurwara saka wakazoenda kumusha kune zvipfuyo kune tumwe tupwere inini ndine ndanga ndiinaye semwanasikana lazi baba wacho wane imwe imba yawainayo munongozomunhu kana ine dzimba mbiri wari kune imwe mhuri ndamboti pekutanga zvakangooma kukumbanikidza kuti unotaura nemunhu usiri kuvichirana naye makatendera henyu barika racho handina kuritendera asi munhu ndo zvaanenge ada sarudzo yake zvinokudzwa ndo sarudzo yake zvakatondirwadzawo asi ndanga ndisina chekuita tichatoedzera mumwe wechitatu chatsvaga inini muite vatatu kana vana kuitira kuti mabahwa arimike zvakanaka kutudzira mundu haudi mukadzi mumwe cheteka muite vashanu musatimunga anochema ine tinenge tangototingoti asiwo mhuri dzatakabereka ungazviite sei saka kubvai mupamakarapiswa mwana urwere hwemwana hwaapapi urwere hwemwana ndingati maronda akaoma asi kumeso uku kune musoro uku ndiko kune nharo kunei unoramba kuchingoita mavara makwati nzeve dzake dzinobuda hurwa musoro uchiita mazikwene zvisinganzwisisiki kuinga nani chokudzeti mwana wenyu akaitwa chimbuya karikaraona vakamugadzira kare achiri mwana kuti nhasi ndezvekare izvo makatomurera ainazvo badzi vachiziva kuti kumberi ikoko kuchazoya nyadziso imba muri kutarisira kuti mayarutsa ndichange ndichizowanawo mukwasha munowana vakwasha vamwe vanoswera vakagara mudanga remombe vachirinda mafudza mombe kuti ari papi ndatoya kuchema kana utambisirwa mwana wamamuita ane mimba ndiye wamamuita makaruta mimba yake ndiye iyeyu ndiane mimba inini ndakarota ndichinzi ndine mimba ndichibva ndatoona kuti ndine mimba yake uyu pamakaita mimba yake ndaitoita semunhu ari kurwara nechibereko ndichitonzi nanesi musasamire kuti muende kwaidhokuta maane pameri panga paine svondo rimwe chete rakadai ndichibva ndabvunza wechipostori wakati hatina chekuwedzera kana chekupangura muri kuzviprofita ndichibva ndatotarisa masvondo mushure memasvondo matatu kwakutoona chokwandidani pameri yanguva yenyu yekubvunza nepamiri ipapo
hanzi kana nguva yenyu yasvika yekuti munobvunza nekupa zvichemo nekutsanangura pane panobva mamusida kumanikidzwa kusatsanangurai kana muine zvichemo pane zvisina kutaurwa nasekuru zvibvunzeiwo kana pane zvavasiyirira bvunzai asi zvese zvavataura vanozvipedza changamire ndiri kubvunzawo kuti iwo urwere hwemwana akahukonzera ndiani topatambokudzai kuti mwemuroora paya ariko mumusha kwawo ka variko ndezvemumusha mavo muzonzi mangwana makapuma vanhu uroyi muri muroora nenyaya kwangu ndinotaurisa variko vakazviita asi dai vanga vari baba wacho wauya apa ivavo muzouya navo ndivaudza uyai nababa wacho ndovataurira imimi penyu ndapedza ndopedzera renyimba indoda kubvunzawo pandine dumbu raiye mwana yeyu ndakatambudzika chaizvo ndakarwara kusvikira mudumbu mangu nanhasi dumbu rangu rakasara rakakura rakaomarara nditori nedambudziko zvakatanga ndine pamiri paiye mwana yeyu ndakazotomupona ndatopuhwa mubhedha kuchipatara ndatozopuhwa mubhedha kuchipatara nguva yacho yandandine pamwiri vana vabereki vangu vakatodaidzwa nekuti zvanga zvakaoma vakatodaidzwa wakambofamba wari pamwe chete nevemusha mandakaroora zvinge zvakaoma kuzomubata iye mwana iyeyo saka ndopaakakura nguva yese iyi zvakanaka-naka akunyora form 4 panga akunyora form 4 ndopakabva patanga urwere zviri pachinangwe tati baba wacho vakauya ndozovaudza ipapo panonetsa tindikuudzei murimi akomana handiti mese muri aiwa hatiti kuparirai basa zvakanaka ndazvinzwa nguva asi baba wacho mukasvika maudzoti kwaina sekuranzi uyai uno watafamba chinoitika sekuru ndechekuti mazuva ano yese vari kungoti zvinhu zvakaoma handina kana mari vachauya asi kuriva kuti imi mamutadzi upona nekuti avavo vari uya kuzongofambira mazwa amandibvunza chete ndivadamuudza kuti akadai mwana wangu ndiani badzi izvozvo hazvo asekuru hatichazvitsvagi kuti ndiani chatakutsvaga kupona kwemwana takutsvaga kupona kwemwana kuti aite zvakanaka aiwa zvakaoma chatiri kungoda kuti mwana asunungurwewo kuti zvinhu zvake zvese anoshanda here mwana haashandi pane mazuva apera akamboita mwedzi mitatu achishanda taitoshanda kuti atsvage mishonga pane mafuta aizunzi anofanira kuzora saka amai wacho waaishandirawo waimunyimawo mari dzake saka zvakabva zvangooma tichibva ndangoti sezvo hakusi kushanda kwerugare kwanguri kushanda wokuti utsvagewo hazvimboperi izvi nyange akazorwa mafuta ekwana chiremba hazviperi makambotarisawo mwana wenyu here kubva achikura kuti akambomuka asina bvudzi musoro mwana wenyu akatorwa bvudzi kare kare ndichaudza murume wenyu zvanda kuti ndimutsanangure nenyakuzviita ehe ndemba murume wenyu anokwanisa kundidaira zvandoda kuti ndimubvunze pana anondidaira zvese zvanoda kuti ndiite sei ndimubvunze chandisingade kuti mubatane nenyaya idzi rapisai mwana badzi zvamauya zvanaka rapisai chinyi mwana masvika mberi mungotora shoko rekuti watafamba uku sekuru vati uyai tifambe tiri pamwe chete tirapise mwana tiri pai pabodzipo zvatopera ini ndiye ndinozoziva zvandida kumutaurira muripo musazoti baba endai kamoita wekutumira indai chindai kwasekuru ikoko munondikwazisirawo sekuru ino vandaramba kukwaziswa kwacho nekuti ndichida kuti nditaure muchinzwa muripo iye achitaura nyaya dzake tichidairana muripo nyaya yedu yobva yati kechekeche taura yanyu zvimwe vainini hamunomubvunzo handina mubvunzo chikumbiro chachi chongoti ndiitewo zvakanaka zvinhu zvangu zvinotambanukirwa aiwa zvese zvataura maane mukomana ndakandinaye akatondiramba manje manje
akatotata kuzorora musi wa 20 vangu vatoita makore 3 vachifambidzana makumi mairi saka ipapo zvakaoma takati ipapo tamboendawo kwangwa tanga taenda unobatsirwa ndobva tadzoka zvinhu zvake zvabiwa zvaiti monakiwo zvinhu zvake zvaanga abirwa uku kubasa kuye hasi kupuhwa mari basa racho richipera uku mukomana achimuramba akachema zvakabva zvandipa kuti upenyu mutora muda mukwasha hongu mukwasha ndinomuda ngatavhungudzaiwa nekuti mumusha womwanawo mukasashinga naye ukaona abvise kwapfuma so mvura inonaya kani ngatavhutaurawa kuti mvura inonaya toti karima mabahwe chokwadi chero isi nguva yemvura hanzi inonaya shona yacho ndainzwa asi ndakukumbirawo kuti zvatauyawo kudai kuna sekuru hazvisi kufambidzana ine zvamurikubva undiudza kuti aifanira kuroorwa musi wakati asi mukomana akabva atadza kuroora achibva amuramba zvafambidzana asi tauyawo kutiziro kuhwandawo kuti tibatsirwewo zvipere zviito zvakanaka iwe ndavanorega kubatsirwa here inoti paruda padomwe kana hatiswendera kuchepwa izvorekashu zvako imi muchembere masizira hakuna chisingaperi chinhu chese chinodini chine magumo acho matangira azvakaita tomaperera zvakaita hazvireve kuti murume wenyu kana asipo ndinotadza kukubatsirai ndinoramba ndichikubatsirai kusvika ndaona upenyu hwemwana hwenyu kuti huri kuenda nepi nekuti pari zvino hapasati paane chiedza chekuti mwana wenyu ari kuendepi chero akafambidzana nemumwe nzira ndiyo enda achingokudza pakutanga magadzirirwo akaitwa nderenyadziso andachingokutaurirai kumashure kuti nderenyadziso kuti mangwana ati kure kure makamurera akatogadzirwa kare ati kure kure mangwana chinenge chaachiseko ende ndimunike makusekiwa panenge pasina chakanaka ipapo nekuti vanhu vaita kunge sekunge vari kumurapisa kana kuti vada kuona kuti pwereri kurarama sei asi pane zvaitoitika ipapo chataurira baba wacho zvaiitika izvozvo asi zvisinei tinomboona kuti tozvifambisa sei musha nemusha une zvawo kana kwedu zviriko zvakuenda nemakundiro azvo unokwanisa kuzviita ende kushinga ndo kunodiwa panodiwa kushinga kwemauya nhasi mozouya kwapera mwedzi 5 ashupa tahodzoka tiita zvekutofananidzira kuti makauya kuti mhepo dziya dzitange dzawana simba imi maifanira kudzikunda nguva yenyu nhasi maya pazambuko ngagarai matoma mvura iyo mupere nyota yenyu hawi mwana wenyu kana atoshaya hake vanorora ndiripo inini ndiripo tiri kuno varume vari kuno vese vaviri havana varume hazvimbonetsi ndotoita mukwasha wenyimba apa ndikaona zvandinetsa ndikaona mushonga wanetsa kudaira kwakutonora ndini omwa ane mauya kwandiri kuti ndikuponese mukaona zvaramba ndinda kutotora achidimbusa akati changorapawo ndichidini ndichirapisa musati wawa nenyu kuti zvikuramba zviri kuramba izvi wautongoti handiti akataura paachigarira kunotinorapa unonyanyatsorapwa uzongomuona ane mimba badzi mukwasha kutoya kubvisa zvatopera ete yai vanotikakama kubvisa aiwa unotuta mombe musha kwazvo bvisa rusango rwese kamwe chete pi kana nguruve nenguruve muchidzida mupiwa zvoba takakurumidza kuroora ndaifanira kumupa mombe inobvisa yekupedzisa mati akapfurumidza kupedzisa unongoti pandoidya kumombe ndedzokungoroora chete mombe yekudya kana wakapedza ungaiti sei idzo mombe dzichiuya ndikatopiwa ndimbonobvisa ava ndichakupa handingambomushairi imwe ndichadouya ngendibonobvisa handingamushairi imwe mombe handomupa kana vatatu ndobvisa imwe chete ndoti so mwana umwe chete musoro umwe chete ndabvisa aiwa kana muine mubvunzo kainapera muri unondigarira panze apungaodzoka sei kune vamwe handiti vada kupinda haripo zvavo asi ndanzwa imimi amai muchitaura kuti nhumbu yemwana yakakunetsai timbotaurai nhoroondo yemwana uyu kusvika pazuva ranhasi ndingati ndakaita pameri
2004 ndaita pamiri pemwana iyeyu pamiri apa pakanetsa ndaenda kuchipatara kuchipatara vainobata vachiti hatisi kunzwisisa kuti chinhu chiri mudumbu menyu chii ndichiramba ndichidzokera kuchipatara vachiti hatisi kunzwisisa kuti chinhu chiri mudumbu menyu chii ini ndichitonzwa kuti dumbu rangu iri minozvariri harina kusununguka saka zvakazosvika pakuti pamiri paguma 8 manzo mwedzi misere murume akaona kuti zvinhu zvarema ndobva adeedza vabereki vangu pane wanasekuru vakanga variko ikoko waitwa vanagona warwe wakatora navabereki vangu nevabereki nehama dzemurume naiye murume vachibva vaenda ini ndaandisipo ndinganyepe kuti ipapo ndakanzwa kuti zvakanonzi kudii handina kuzvinzwa ndakazozivawo pakunzi zvakanzi uyai navo ndichibva ndaenda ndichibva ndanogadzirirwa mushonga wandakagadzirirwa wekuti ndione kudya ndione kuita zvakanaka ikoko ndakabva ndanzi achapona zvakanaka asi marwadzo haana kupera kusvikira ndazokumbira kuti ndiendeswe kuchipatara ndakaendeswa kuchipatara kwaRusape ndichibva ndanoita kana ndisi kukanganisa ndakaita masvondo 2 ndichibva ndazorwadziwa musi wa22 Mei ndichibva ndasununguka kuseni kumanguva dzekuma6 ndobva ndakasununguka ndasununguka nguva iyoyo mai vangu nababa vangu vakanga vari kukumba saka musi iwoyo ndasununguka kuchipatara remangwana racho ndakasununguka iri Sunday Monday yacho ndopakazoya vakabva kumba kuzondiona mazamu angu aya akanga akusvuka ndikatoti mazamu angu akusvuka kuti ndiyamwise mwana kudai zvakanga zvichitora kurema ndichirwadziwa kusvikira baba vangu vakati nzvimbo ino ine vakaipa waona watadza kuuraya munhu nemimba wakuda kuti mwana uya ashaye mukaka futi wekumwa asi mudumbu mangu makangosara muine kamwe kakurwadza izvo chiremba akanga anyora kuseri kwekadhi kuti ndinofanira kuenda kusikana zvakanaka zvitarisa kadhi harina akariongorora kuti zvaranyora takagara ndofunga svondo murume nekufarawo kuti ndapuhwa mwana musikana nekuti ndandine vakomana 2 achibva atsvaga zvinhu zvekubuditsa mwana takabuditsa mwana wedu kwapera vanhu bva vaswera vari kufara vachidya baba vangu venge varipo bva vauya vamwe varume vakatengerwawo doro rekumwa kuzoti zuva rodoka kudai kuti mwana ayamwe mwana haachanyatsotsaruka nekuyamwa indotoudza mai vangu ndati kuyamwa kuri kuita mwana hakusi kunyatsoita zvakanaka mai vangu vakati muyamwise toni ndabva ndakumuyamwisa kudai bvanda zvanzi taurira baba wacho zvavari kuti mangwana uda kuenda kuHarare watauriri nokuti vangu vati ndikapedza kubuditsa mwana ndobva ndamboendawo kunovhima-vhimawo wakati ende nemwana wekiriniki takaenda nemwana kukiriniki kuchipatara ndobva tasvika tembiricha yemwana ichibva yakwira zvikanzi endai nemwana kwaRusape nekuti zerera hapana chatinokwanisa kumupa takadzokera kumba kwatanogadzirira pataenda parodhi kuti tinowana mota dzekuenda kwaRusape mota takadzishaya kusvikira takadzoka kumba hwanga hwausiku tichibva tati makuseni acho ngatimbodzokera futi pakiriniki tinoona kuti tembiricha yemwana yakamira sei takangoona yakakwira futi semakwirira yanga yakaita nezuro ndobva takwira nemwana kwaRusape mwana achibva anopuhwa mubhedha zvekuti mai vangu nababa vangu vakazosara vachirongedza kudzokera kumba inini ndiri kuchipatara vakati mazuva awanda tozonzwa kuti zvine zvakamira sei ndakagara svondo ndiriko kuchipatara ndichibva ndabuda kuchipatara nemwana bvatadzoka kumba ndobva baba wacho vachibva vati ndakumbopindawo mukati umo kumbonotsvagirawo mhuri kumbovhima-vhima vachibva vauya kuno ndakagara ndofunga pa6 svondo rechitanhatu mwana ndobva atanga futi kurwara mwana achingochema ndikati ndoita sei kuti chingava chepamusoro bva ndaenda kune vanotarisa chepamusoro vachibva vati
rega tingotsitsa semwana uyu haana chepamusoro. Ndichibva ndati ndega ipapo zvinondoita sei kwangu kusati kwaita mbozhanhare dzako mazuva anedzi. Ndichibva ndangotsvagawo kamari ndarongedza zvinodziya zvemwana nemagumbezi. Ndichibva ndati rega ndiende kuchipatara. Ndandaenda kuchipatara kwaRusape. Ndasvika ndobva watarisa mwana zvanzi mwana uyu kukosora kwaari kuita anenge aita mabayo. Ngatimupe mubhedha. Achibva aradzikwa pamubhedha mwana. Ndichibva ndaita svondo ndiriko. Hapana akakwanisawo kuuya kuzondiona vekumba vaiti hatina mari. Baba wake wari kunoku hakuna mafoni. Ndakagara kusvika musi wandakanzi chibuda ichidzokerai. Ndichibva ndadzoka ndapamusika parengi. Ndapinda nemwana mumota. Mwana atanga futi kanenge kachikosoro. Ndikati ndoita seko. Ndoti here kondakta ndidzosere mari ndidzokere kuchipatara. Abva ndangoti rega ndiende kumba. Ndichibva ndaenda kumba ndadzokera futi kune vanotarisa chepamusoro vaya. Zvanzi mwana haana chepamusoro. Zvanzi mwana haana chepamusoro asi mabayo emwana haana kupera. Ndichibva ndangoshingirira kuti hapana zvekuita. Ndakaona munhu aienda kuHarare. Ndichibva ndamutuma anga ari muzukuru. Ndikati ndisvikirewo unoona sekuru kuti hanzi mucheche akasonzwa zvakanaka. Wachibva mukomana uya wandakatuma uya haana kuenda. Ndichibva ndazotsvaga mari bva ndaita kudaidza muzukuru wedu ndikati uya kuno ndikutume kuna sekuru. Achibva auya ndikati bva ndamupa room number. Achibva ndamupa ndikati teera sekuru unoti mucheche haasi kunzwa zvakanaka. Zvichokwadi akakwira bhazi akauya. Ini kutoti ndakatogara hangu pamba changa chaachitatu muzukuru ndamutuma chipiri. Kuvanhu vari kuuya vanenge vane zikadhibhokisini wana ndotoona ndiwo togashira. Baba wacho tinoendawo chechi yepositori. Wachibva wangosvika wati angatipfugame tinamati. Tapfugama zvatanamata. Ko mwana chii? Ndikati mwana haasi kunzwa zvakanaka. Zvandauya kudai ndomboona kuti zvakamira sei kana ndaona marwariro ari kuita togoona kuti mangwana tinonga tichiita sei. Ndobva musi wakasvikawo baba wacho mwana akabva angorarawo zvakanaka. Wakati imi dai pasina makadhi amuri kundiratidza ndingadai ndiri kuti pamwe nemuzukuru pamwe mune kuronga kwamakaita kwekuti ndiite sei ndidzoke kubva kubasa kwandiri. Kubva ipapo mwanawo ndinganyepe kuti mwana akazomboita dambudziko rekurwara. Chinhu chaaingoita kungoitawo maronda pahuro zvedu kana kuti kwapera kana mwedzi mitatu kana kuti kwapera mwedzi mitanhatu. Kubva ipapo haana kurwara. Ndinganyepe kuti aimboita zvekurwara kana kudini. Akakura zvakanaka akaenda kuchikoro zvakanaka plus mwana aigona kuchikoro. Primary yake achibva apedza achibva aenda kusekondari yake. Form 1 yake zvakanaka, Form 2, Form 3, Form 4 muna June. Ndo paakatanga kuita kabundu paziso. Kototi mama ona ekabunduka paziso pamwe ndikati akasikasungu mota here kachadini kachapera. Mwana takazoona ziso remwana muzasi maro rasvibarana. Zvikanzi mama zimasango aritorwadza ndoti kuziso zvaratosvibarana ndotodaidza baba wacho ndikati ona izvaita ziso remwana. Tichingave chii chadaro. Pamazuva mairi taona futi rimwe racho rabva rasvibarara futi muzaso. Iwe enda kukiliniki kuchikoro kwavo kwanga kuri kudhuze nekuchipatara. Uende kuchipatara unokumbira tsamba kuchikoro uende kuchipatara. Achibva ati zvakanaka imama. Semwana akakura asingafariri kumwa mapiritsi. Haana kuenda kuchipatara kuye. Ndofunga ndakatoita mazuva anenge matatu ndichipopotedzana naye. Wozoenda here kuchipatara? Akati handina. Kusvikira ndakatozoita zvihasha ndikati iwewe pauri kuenda kuchikoro wonokumbira. Inini ndakuenda kukiliniki. Patinosvika pakiliniki nhasi zuva kwanzi kuri kuuya chiremba wemaziso. Saka iwewe wondokumbira. Takaenda tese nababa wacho. Ndikati mwana wenyu ndomuziva anogona kusauya. Imimi chiendai kuchikoro munomukumbira. Baba wacho wakaenda kuchikoro kunomukumbira. Achibva auya tikati totanga tapinda muna nesi. Kana nesi uyu tonzwa kuti nesi uyu anoti idambudziko remaziso here kana kuti chii chiri kuitika. Takapinda chokwadi muna nesi muya. Nesi uyu andobva amunyorera mushonga. Zvikanzi munomuzora nzvimbo dzacho idzodzo dziri kudaro. Kana moona zvisina kupera munodzoka.
Saka takatanga kunozora mwana ainzi unozora makuseni usati waenda kuchikoro, wozora manheru wabva kuchikoro. Zvaitoita kunge mushonga wayo wanga uri kutowedzera. Mwana bva atanga kuita zvinenge zvisasa kumeso, zvisasa. Ndobva tadzokera kuanesi kuya. Vachibva vamuchinjira mushonga, zvikanzi mbonoshandisa iwe. Abva takushandisa mushonga uya, zvinhu zviya zviri kutofamba. Dzamara tadzokera futi kuna nesi uya. Akati ayo, regai ndikuendesei kuchipatara. Ndobva tanyorerwa tsamba yekuenda kuchipatara. Ndobva taenda kuchipatara kuya. Ndobva asvika bva tatsanangura marwariro aiita mwana. Ndobva anyorerwa mishonga yakawanda, zvikanzi endai munotenga. Tichibva taitsvaga mishonga iya yese. Ndobva atora nguva achimwa, ndofunga mamwe acho mapiritsi akatotora masvondo 6 achimwa. Asi hazvina kumira kuti tidzokere kuchipatara isusu tisati tapedza kosi iya. Takaona kuti ngatitange kutapedza kosi iyi tozonotaura kuti hazvisi kupera. Asi zvaitofamba zvinenge zvatoo kwese uku, zviri kutososa kwese uku. Musoro wemwana wakuita zvinenge zvimakwene. Yakasvika nguva yekuti mwana akuda kunyora bvunzo dzake dzeform 4. Zvanga zvatochitonyanya manje, mwana akutanga kutsemuka kumeso kwakutsemuka. Vatati zvinotodiko. Ndobva iye bvati mirai ndishingire ndipedze kunyora. Semwana aidisa chikoro zvakanyanya. Akaenda zvekuti pamwe pachanga asisadi kugeza, kudira mvura ganda rake kudaiso. Ranga rakuita seganda rinotoita kunyeuka. Kusvikira takasvika pakutanga kumugezesa, taona kuti mwana akukundikana. Pataimugezesa kudaro, miri wake wengu wakutsvedza. Uchiita fanika ruredzo kana kuti feso riya kana muchiriziva. Taichera mumigomo yedu yemvura tichiisa apa tomugezesa ini nemuroora wake mukadzi wehanzvadzi yake. Miri wake wairembuka, mvura yaise yaipedzesera razi rinenge ziderere. Uchirembuka miri wese. Kudzamara aiti mangwana kana amuka kuseni. Kumeso kwake kune kwakufunuka. Achifunuka mangwana naye achifunuka. Zvoti zvaiti zvikaungana pamaite zvichida mavhunurwa enyoka. Kuchifunuka. Sakungoti mafunura kudaro mangwana kunomuka kwakanaka. Kunomuka kwakadaro futi. Kudzamara zvakuitika miri wese. Miri wemwana wakungotsvedza. Saka pataimugiza paya taitokwesha nedombo tichibvisa kurera kwese kuya. Asi kwaisapera kurera ikoko. Kusvikira mwana paakapedza kunyora. Paanga mwana asagoni kufamba. Achiita maronda zvino. Baba wacho wakafonera shamwari murume shamwari yawo ine motikari. Akati mwana wangu kuti tichamukwidza motikari hazvichaiti. Kuti tichamukwiradza mumabhazi hazvichaiti. Uya unditorerewo mwana wangu. Takuti tichimubvisa panzvimbo nekuti wamwe wechipositori waiti bvisai mwana panzvimbo. Tingati tichiri ikoko takatanga kufamba. Pataifamba paya. Tichibva takufamba tichinzwa kunzi vanhu vari kukonzera izvi ndiwana nhingi. Kusvikira zvanzi sudurukai nemwana munzvimbo. Tichibva achiuya bva atakurwa tauya kunoku kudaro. Chinangwa chedu chakanga chiri chekuti tiise nyaya kuredhiyo tibatsirwe sevanhu tanga tisina pekutangira. Takauya kunoku tichibva taona murume ainzi anotora nyaya achiisa kuredhiyo. Saka akauya murume uya ndobva atibvunza, akatanga kubvunza baba wachitsanangura marwariro ake. Achibva abvunza inini bva ndatsanangura marwariro ake. Iye bva abvunzwa bva tatsanangurawo. Zvichibva zvanzi nyaya yenyu yakunopinda kuredhiyo musemandi. Tiine chinangwa chekuti tiwane rubatsiro nekuti tenge tiri vanhu vokuti danga remombe rakapera, dzakapera kufa, mbudzi hatisisina, tanga tingori vanhu chete. Saka nyaya dzakaenda kuredhiyo kudaro. Takawanawo vamwe vakatiti endai kuna sekuru, pane vamwe sekuru vainzi vanobatsira kwatakaenda kukanganwa nzvimbo yacho kuti kunonzi ikoko. Tichibva taenda ikoko. Anga atori nemaronda miri wake wese kusvika kudzoko. Sekuru iwawo wakati mwana uyo ndinozomuda pano kwapera 7 days. Ngaapuhwe mushonga wokunozora. Takapuhwa mushonga uya ndobva tadzokera nemwana. Tenge taakunoku kuHarare. Bva tadzokera nemwana. Tichishandisa mushonga uya zuva rekutanga, rechipiri, rechitatu.
mwana akabva atanga kuseni kuya kuda kurutsa. Ndiko ndatoti kuna baba wacho mwana ari kuda kurutsa. Zvikanzi nababa wacho ngatidzokerei naye kwasekuru kuya. Tsvagai chigaba mucheke chekuti kana akuda kurutsa mumotikari tinochingidzira. Ndobva taenda naye. Sekuru awainzi wanoita zvegirasi. Ndozvaive neshungu dzedu kuti tinoona kuti munhu akonzeresa mwana ndiani pagirasi. Chokwadi takadzokera kwasekuru kuya. Sekuru achibva wanoti ko mwana uyu ndakati ndomuda pano kwapera 7 days ko madzoka naye sei. Tikati sekuru mwana ari kuda kurutsa. Zvikanzi zvakanakai ngapuwe mushonga wekurutsa nekuchaya wokungonoshandisa zuva rimwe chete. Chokwadi takapuwa mushonga uya tichibva tadzokera kumba. Zvikanzi ndaona shungu dzenyu muda kuenda pagirasi. Asi zvanhasi muine mwana kudai achidzimbikana. Chiendai munosiya mwana kumba mudzoke mupinde pagirazi mune shungu yekuda kuona muwengi wenyu. Chokwadi takadzokera tichibva tanogadzirira mwana zvanga zvataurwa zviya. Ende mwana airwadziwa miri wake wese taita kuti kana kumupfekedza hembe dzainamira. Kana tikabuda naye kuseni tichidzokera taizosvika mumanheru munhunzi dzaakuteera nekuti wenga amaronda kunyanya kwekugara uko kwaita kunge kwakarumwa. Kusvikira takanogadzirira mwana akarutsa akaswera muswero wese achirutsa achichaya. Mwana aifarira kudya asi kubva ipapo akabva atanga kushaya mwoyo wekuda kudya. Munin'ina wangu akabva asvikawo musiwo. Ndikati mainini waita zvakanaka wauya chisarawo nemwana. Isusu taakudzokera uko kuti tidzokere kunoona kugirazi. Takadzokera ikoko tichibva taenda pagirazi. Musi wekutanga iwoyo amheno wakanga pana ainzi anga atumirwawo mheni anga ari ipapo pasekuru ipapo. Kwakauya mheni ikarowa asi haina munhu wayakarowa yakanosvikarowa girazi ranga riripo. Munhu uya ndobva atanga kuumburuka achibva anzi ngapuwe mushonga. Wapuwa mushonga. Sekuru akapopota kuti kuda kundiedza pano ini wachipopotera mheni iyoyo. Sekuru akabva ati matara avharwa. Vanhu tinoonana mangwana. Saka vanhu takabva vanhu vatsvagirwa pekurara wakanga wakawanda. Inini ndichibva ndati zvandina mainini wangu ari padhuze. Ndakavafonera kuti mukomana ngaauyewo anditore. Mainini wachibva wati mukomana anga achichema nyaya yekuti haana peturu. Asi kana auya ndomuudza. Saka foni yangu yakabva yapera moto. Tichibva tazongotsvagirwa pekurara. Murume wangu andina yanga ashayiwa pekurara wakazorara mukombe ipapo. Mangwana kwaedza takamuka tiripo. Sekuru waizotanga basa zvekuma 10-11 wachibva wauya. Tichibva tabvunza isu tikati isusu hatina kujekerwa negirazi nezuro. Tiri kukumbirawo kuti tiende pagirazi nhasi. Zvikanzi zvakanakai. Tichibva taenda pagirazi paya tichibva takupopoterawo kuti toda kukuziva kana makawanda kana ndiwa nani. Tiri ipapo pagirazi ipapo ndakatanga kuona nyoka. Asi nyoka yandina kuona musoro wayo kwayakaisa musoro kana kune muswe. Ndaingoona ichingotenderera mudhishi pagirazi ipapo ichitenderera nezvimhuka zviviri zvine miromo yakadai nekitsi. Kitsi idzi ndaidziona kumusha tichingotiwo ikitsi asi ipapo dzakabuda. Ndakaziva vanhu vandakaziva ipapo. Kusvikira ndakaenda kuchema ndikati mune shuwa mwana wangu akakutadzira ichiyo kuti muda kuuraya mwana wangu. Zvapera kudaro takadzokera kumba nekuti kwasekuru kuti ainzi munofanira kuti muzodzoka futi kana uchida kuenda pagirazi nekuona matari waiita zvese. Saka takati toda kuzodzoka futi mumatari tinzwe kuti asekuru vanoti kudii. Saka takazodzokera musi wa 28 kumatari ikoko tichibva tanopinda. Sekuru wakangobvunza tichipinda kuti ko anonzi Ningi ndiani murume. Murume wangu achibva ataura. Ko Ningi ndiani achibva ataura. Zvikanzi ndo vanoda kuuraya mwana. Saka dziri hama dzake murume. Makashuwa mazita ese. Padakudza ipaya tangodzokera pabodzipo. Saka zvadaro takati saka todini. Zvikanzi kuti tidzorere kumuridzi wazvo. Panoda 600 years.
kudiwa mari ipapo ndio patakabva kundikana tichibva tadzokera kumba. Asi kutsvedza paakapuwa mushonga wekurutsa nekuchaya, kutsvedza kuya kwakabva kwadini, kwakabva kwapera. Ndio pandakadzokera kumba chibva ndasvika munin'ina wangu akati kune wauya pano wangu achiti wanoda makadhi emwana nechitupa chake, wati mwana aendeswe kwadhokta. Asi wati wachadzoka. Wakazodzoka taapo zvikanzi mwana wachibva wabvunza mwana unoda here kuti tinokuisa kuprivate kwekuti unenge uchinyatsorara pakanaka usingarwadziswi zvouri kuita. Hanti unoona mama unomuka wakanamira chichi mama wachizokukwatanura pamwe pacho pari kukwatanuka nenyama achibva ati inini kuti ndiende kuchipatara kunoradzikwa pamubhedha ina handidi ndikuda kugara namai vangu. Achibva aramba zvikanzi alright tichaya tokutorai toenda naye ikoko. Zvechokwadi wakazouya kutitora nemotikari kwaiti dhiraivha neumwe mukadzi bvatauya kutorwa tichibva taenda kuchipatara kuya kuprivate kuMount Pleasant. Hatina kundobvisa mari iya yekuona chiremba. Takangopinda mwana nguva iyoyo anga akunzi ane ropa shoma, aipindwa nechando zvakanyanya. Tasvika bva ambotanga kuisirwa hita, aisirwa hita nekuti maoko ake nemakumbo aitonhora kuti chei. Ndio paakatariswa nachiremba uya. Chiremba uya achibva akutoita jeneso akati zvenyu zvekuti waroi zvamunotaura izvi hakuna zvinhu zvakadaro. Tichibva tangoziva kuti wekuchipatara ndozvaunotaura kuti hakuna waroi. Tichibva mwana achibva anyorerwa mishonga. Tichibva tanodzorerwa kumba. Wanhu waya ndo wakazotiigira mishonga yemwana. Mwana achibva tanga kushandisa mishonga iya tichibatsirana nemishonga yekwasekuru achishandisa. Maronda emwana achibva asvika pakupora. Apora kumeso kwake uku hakuna kunyatsoratidza kuti kumeso kwemwana kwapora. Kwanga kwapera hapo maronda, asi uyu mwana mutsvuku muchena akaberekwa ari muchena chaiye asi asviba kuburikidza nekurwara ikoko. Saka zvadaro izvo results ake ekuchikoro akazobuda. Mwana anga akanyora masubjects ake 9 achibva apasa 6. Asi 6 akapasa inhau yekurwara kwaakaita. Taisatarisira kuti anopasa iwayo, taitomutarisira kuti anopfuura. Tichibva tati mwana zvaapasa kudai tikati tochikuwanira kosi yekuita. Achibva ati kwete inini handisi kuda zvekosi, ini handisi kuita zvinoita vamwe zvezvekuti wakapedza chikoro wakuroorwa. Ini ndoda kuenda kuchikoro, ndoda kudzokera kuchikoro. Chero mukandisa pachikoro chepapurazi, chero mukandisa pachikoro chipi, ini chandiri kuda ndoda kudzokera kuchikoro. Ndaunoita form 5 ndo pane shungu dzangu, pane shungu dzangu. Baba wacho achibva ati mari handina mwanangu. Mwana achibva achema, akatodzikira miri nekuchema. Kusvikira inini ndakanga ndakutopopotedzanawo nababa wacho ndikati tsvagirai mwana mari yekuti aende kuchikoro. Wakati ndoiwanepi? Ndichibva ndazowa tichitengesa imbudzi 1 yasara kumba iyoyo. Tiende tinotsvagira mwana mauniform. Zvekumberi tinenge tichizwa nekuti paakazonyora form 4 akanga ari kudzidziswa nebhimu. Anga aiswa mubhimu. Tichibva tati isusu zvichida bhimu iyoyo inosimudza futi kumuendesa kuform 5. Ngatichitsvage mauniform. Baba wacho chokwadi wakatengesa mbudzi imwe chete yanga yasara kumba. Wachibva uya nemari. Ndatora mwana ndaenda naye kwamachipisa. Ndanotenga uniform yake, sketi nesheti nebhegi nejuzi nebhutsu nemasoksi. Paita umwe mukadziwo akatiwo inini ndakubatsirawo nemabhuku, makaunda bhuku. Achibva atenga makaunda bhuku ake 10. Saka tichibva taendesa mwana kuchikoro. Tikati kuti tichigadze mwana pamba. Sezvo kumba kwacho kudhuze ndo kune wari kunzi ndo wari kukonzeresa mwana. Tochimutsvagira nzvimbo kuchikoro pekuti agare pamba pe1. Kune vanolojesa mudzimba. Asi kuchibhadharwako kamari kadiki diki. Tichibva tapa vana pamba paya mwana achibva atanga kugara achienda kuchikoro. Aitawo maweekend aya anogona kuuya Saturday orara pamba omuka achidzokera Sondo. Pamwe pacho kana akafona kuti handina chinhu kana tachiwanawo toendesa, kana paine wamwe wehukama anoda kubatsira waingotipo tichingogama-gama tuchikafu twekuti adye.
saka akaita form 5 yake. Asi uchiona kuti kumeso kwemwana Sandiko maronda mumiri anga asisina, asi kumeso kwake uku nemusoro uyu kana mukautarisa ganda racho rakasviba kuita black, rinoita mamwe mazikweni asinganzwisiki. Mwana akaenda kuchikoro form 5 yake achibva apedza form 6 yake. Pane umwe mukadzi watinonamata naye achibva auya nehope dzake munenge menge munana April May. Zvikanzi ndarota sisinomsa watadza kunyora. Kwanga kwaita nguva yekunyorwa kwemaexam asi ndaona atadza kunyora. Asi pakasanamatwa zvakasimba. Zvingagona kuenda nepamwe. Zvikanzi nemadzimai ekucheche hatingatombokundwi nerima. Ngatitorei mwana tiswere tichinonamata naye kugomo. Chokwadi madzimai akawanda anotosvika kuma20 takatora mwana wedu tikaenda naye taswera tiri kugomo tichinamata. Tichinamatira nyaya iyoyo yekuti kana ari Satani ari kuda kukonedzesa mwana, tiri kunamata kuti Mwari tinzweiwo. Takaswera tichinamata, chokwadi tichinamata. Tikati kunamata kwataita uku ndofunga Mwari watidii, watinzwa. Mwana ari kuenda kuchikoro munana July. Ndoni kumeso kwemwana kwakutanga kukwakwamuka. Soko kwakuita safety. Aizora mafuta ekuchipatara pamwe pacho tikawanawo aizora. Kana tisinawo mari wamwe waitibatsirawo imbotipaiwo kadhi remwana tinotsvaga tumafuta pamwe pacho tichitenga kadiki kakadai. Meso kuye kwakutanga kukwakwamuka. Wamwe wakatiti madii kumboenda kuYEM kwaMurambinda. Saka nguva iyoyo pfuma tanga tisina yekuti tinoenda kwaMurambinda. Kuzoti muna August zvinhu zviya zvakutoenderera. Svika muna Nyamavhuvhu zvakutoenderera. Mwana atotanga kune kuchikoro akutotadza kutoenda. Mwana akutoya kutomairwa vanhu vachiuya tikati mwana atanga futi kurwara kwake kuya. Ipapo paakanyanya kuita serious kwanga kwasara masvondo 3 kuti mwana anyore. Tikati toita sei? Kwatiri kufamba wari kuti sudukai nemwana pamba. Ndikati Satani uya azondirwina zvino. Kuti mwana wandakatarisira ndiye wandakatarisira zvasvika ipapa. Chokwadi takabva nemwana patauya nemwana kunoku. Tichibva tatanga kufamba tikatanga kuenda kuchipatara nekuti taitaurwa kunzi mukamhanya kuenda nemwana kuchipatara munondorasa mwana. Takatanga kuti pano tichienda mwana achishandirwa, tichiti pano tichienda mwana achishandirwa, pano tichienda mwana achishandirwa, tiine kuronga kwokuti Mwari watibatsire mumasvondo 3 imomo mwana aone kudzokera kuchikoro kundonyora. Tichibva tazoti svondo rekunge tichiti svondo rinoya ari kunyora china chacho ndopatakazoti rega tiende kuchipatara. Apa makadhi emwana zvinoita rima, makadhi emwana ndakanga ndaashaya, ndatsvaga ndaashaya. Ndopandakaenda kuEdith nababa wacho tanga tiri tese, bva taenda kuEdith kuMbare. Tasvika zvikanzi makadhi emwana aripi? Tikati haana makadhi. Zvikanzi musatitaurira kuti mwana atanga kurwara nhasi, muda kutonyepa. Saka nguva yavari kutibvunza izvozvo vari kutodaidza ambulenzi nekuti mwana anga asisagoni kufamba nekuti pagedhi takabva tachingurwa bhara atoiswa muwheelchair nekuti kufamba anga asisakwanisi. Akutofamba kunge mwana kudai, mavhs aya zvese zvakapwa maronda, hapana panga pasina maronda. Ndobva nguva diki zvikanzi mese vanhu vari papa mwana uyu ndiye achatanga kupinda. Takapinda bva wanyora makadhi. Zvikanzi nyaya iripo makutoenda nemwana kugomo. Asi mwana ari kutondopuhwa mubhedha. Ndikati inini manje mwana uyu ari kuda kunyora form 6. Zvikanzi motondotaura ikoko kuti mwana uyu ari kuda kunyora. Motaurirwa, muchaudzwa zvekuita ikoko. Saka baba wacho wakabva wanzi mimi motera nemarifti. Inini ndini ndakapinda muambulenzi nemwana muchibva mapindawo zvikotsa 2 zvaazvirimo. Takamhanya kuchipatara neambulenzi. Wanga wakazvitakura wabva wanotsvetwa kumaternity, wachibva wauya manesi achibva amhanya nemakadhi emwana. Ndopa wakabva taendeswa kuna chiremba anoona nezveganda. Mamwe nemadhokotera anga arimo anokwana kuita 4. Ndichibva ndanzi kumurai mwana hembe, bva ndamukumura hembe dzese. Ndichibva ndawataura ndikati mwana uyu ari kuda kunyora form 6. Ndakamukumura hembe dzese wachimutarisa. Wakati mutemo izvozvo hauchabvumiri kuti mwana anonyorera muchipatara. Dai zvanga zvichizvekare takutogadzirisa zvekuti mapepa ake auya anyorere kuno.
saka zvichaita tichamupa strong dose yekuti wachibva wamubvunza kuti unokwanisa kunyora here semwana anga aine shungu maronda anga akasvika muno achibva ati zvigumwe zvangu ndiri kukwanisa kubata penzura ndinondonyora nekuti mwana anga aine shungu vamwe vangu vati anga achiregera asingasiyane nazvo aitaura kuti vanhu we mukataura nyaya yekuti ndiregere chikoro maakutonditadzira pasine kudenga ndisiyei ndinyore kana ndikashaya chandinonyora regerai ndinyore pane shungu dzangu pandaitarisira kuti ndinosvika nechikoro saka takanyorerwa tsamba yekuti tindotsvaga mishonga ipapo takatandotsvaga tsamba yewelfare takatsvaga tsamba yewelfare yekuti tibatsirikane nekuti tanga tisina mari chokwadi imwe mishonga takabatsirwa pachipatara ipapo imwewo kuchibva kwaito wanga waine chido wachibva watibatsira mishonga yake ichibva yakwana ndingati kwakanga kwasarira unge minganingani baba wacho wachibva wati imi michiidzikai naye kuti andonyore ini ndosarawo ndichitsvangadzira kuti ndingaone kuti mishonga yake ikwane chokwadi chachiri china pataswera Friday Saturday yacho ndichibva ndadzika naye kumusha Monday yacho bva ndamuperekedza kuchikoro hatina kuenda kumba kwedu ndakaenda kumba kwatete wangu inini wakandichengeta inini ndokwatakaenda kubva ikoko kuenda kuchikoro kunokwirwa $1 takakwira mota yedu nemwana wangu tichibva taenda kuchikoro nekuti maticha ake anga akutondifonera achindibvunza kuti muri kupi nemwana ndikati ndiri kuuya ndiri kuHarare ndozvandaidaira ndichiita asi ndanditori kudhuze ikoko ndichingoitira kuti vakaipa waya warege kunzwa kuti ndamunzi ndamudhuze nekuti sewanhu wakanga waine chinangwa chekuti mwana wangu asanyore zvidhakwe zviperere panzira waibva wafara kuti tahwina ndaingoti ndiri kuHarare ko mwana kunyora muri kuita sei headmaster wake wachifona ndikati mwana ari kunyora asi ndiri kuHarare ndinosvika nditarisirei kuseni kwacho maticha ake nana headmaster wakafara vachiona ndichiuya nemwana asi mwana achifamba dhedhe vakati maita zvakanaka maita kuti mwana auye mwana anga asina kutopfeka uniform nekuti zvazvisingatongofaniri kuti apfeke uniform anga ari maronda benzi headmaster vakati chero zvaapfeka asi zvichiita kuti iye zvimuitire zvakanaka chidini mwana ngaachipinde aone kunyora mwana wangu achibva kupinda ini bvandanowaridza zambia rangu bvandarara panze ndichimirira mwana apedza kunyora ndakatora mwana wangu ndobva tadzoka kumba chipiri chacho aisanyora chitatu china Friday anga akuenda ega ndaingoziva kuti ndamupa makuseniseni ngomugadzirira nekuti akurumidze kuenda paroad semwana aisagona kufamba saka ndakaita mazuva 3 aya achienda chinonyora weekend yacho bva tati Saturday Sunday Monday yacho bva takwira bva tauya kuno bva takuenda munobatsira achienda achinobatsirwa achienda achinobatsirwa maronda aya anga kuti achinooma zvishoma nezvishoma achinooma zvishoma nezvishoma kusvikira akuzoenda anga akukwira achienda ega kwaRusapa achinonyora achidzoka kana bepa rake ari kuona kuti mazuva ari kwakasiyana unodzoka okwira futi oenda unodzoka kusvikira apedza kunyora saka ipapo panga pazooma maronda baba ndopa wakazodzokerawo kumba semunhu ane imwe mhuri plus inini wacho ndine mwana wangu ari ikoko plus mwana wemunin'inawo wandinogara naye baba wachibva wadzokera kumusha saka mwedzi wapera uhu ndine kwandakanga ndanzwa kunzi kune gungano rechechi ndikati rega ndiendewo zvichida mwana wangu anondobatsirika kugungano reJohani Masowe ndakaendawo ikoko ndichibva ndafonera baba wacho uyai tisangane wachibva wauya tichibva tasangana ikoko mwana achingoshandirwawo kusvikira pari nhasi asi ndakanga ndazoisa nyaya yangu kuredhiyo kana musiri muna January kana kuti February asi nekuda kwekuti kunowandiwa handina kukurumidza kugamuchirwa nguva iyoyo ndakatozototi musi uno ndopandakazofonerwa ndichinzi uyai tinzwe kuti nyaya dzemwana dzakamira sei muchizoona ndokuzosvika kwandaita pano sekuru futi musati mataura izvozvo dai ndakangoziva ndakangoti usauye banawo chikodzero wandi ndakati marimwezero panapa iwe kune vazukuru vawaitira kuti vabasi vangavauya handiti saka mati munonzi mai Nomsa anzi Nomsa anonzi Nomsa asi kuredhiyo ndati tikutaura zvemuno saka ndikuti mai Nomsa zvataurwa naChangamire kubva muchibata pamuviri neupenyu hwemwana hwanhasi neramangwana paasati asvika
pane zvasiyana nezvanharaunda yamatsanangura. kwete Ndichiona zvakare kune vamwe sekuru vamakamboenda kunobatsirwa pamakazona pagirasi ndokuona vavengi venyu handisi ndokupinda zvemudare ndokuudzwa vavengi venyu hamuna kuzodzokera mashaya $600 asi mwana airapwa kuchitove neshanduko. Mirai chakaita kuti musanyanyeisa nguva yenyu mukurapwa kwemwana chii pane kuda kuona nekuziva muroyi. Nekuti ndabvunza mubvunzo wemwe munomufuti ndanzwa muchibvunza sekuru kuti ndoda kuziva ari kukonzera mwana wangu dambudziko iroro. Makaenda zvekumaprofita mukaudzwa kunzi mwana wenyu ibvai naye mumusha. Chakamire vataura kuti dai baba vemwana vanga vari muno ndataura kuri kubva dambudziko nekuti zvomusha mavo. Chiri kuita kuti murambe muchida kungoziva muroyi muchitadza kuti zviri kuitika pamwana zvipere zvi. Ndizvozvo ndochinangwa chekuti mwana arapwe apora. Handitika ndiri kutaura izvozvo kusekura kuti kubatsira ndoda kuti muise chinangwa chenyu chakanyanyisisa kupora kwemwana. Noti muroyi makamuziva ende sekuru vachakuudzai futi mozoita sei mwana achingorwara. Handisi makaona mashereni 2 kana 3 ngaaende mukurapwa kwemwana. Amai nomza muroyi mukamuziva kechingani muchaita sei? Ima muna simba remunhu hapana kutouya kunoku tidzivirirwe kana paine ruzhowa runoiswa kuti muroyi arege kuita sei. Ndikutaura izvo katinotaura chinhu chimwe chete kutoti kana pamunopiwa mushonga zivai kuti toda kuti maronda nezviri kuitika pamwana zvipere mwana ave mwana utano hwakanaka kwete kusapfungwa mbiri dzokuti tikangopedza nezvemushonga takuenda kumuroyi wedu takuzoona kuti zvakaita sei. Nekuti vanhu vakawanda vatinobatsira kudai so vanoda chaizvo kurwisana nemuroyi asi dambudziko hani mavanzwisisa nomusa uri kupanzwa. Isa pfungwa dzako mukurapwa upore. Havazorambi here vachiita zvangu vachingoita zvacho. Kuvaziva vanovaziva amai yako vabvunzika vanomuziva muroyi amai yako vakamuona pagirazi vakamupinda mudare vakaudzwa vakaenda kumapostori vakaudzwa takagara imo muno vakaudzwa futi muno vakanzi dai baba vemwana vangati vanonga vakateera dai ndavaudza chi nekuti mashoko ivaya akangooma kutumira munhu wechikadzi ari pamusha mumwe zvazonzi tinhingi wako zvazonzi tinhingi wako ino vana nhingi wacho ndiri kuvaona pano nahanditi zvegirazi zvekutaura izvo vana nhingi wacho ndiri kutovaona pano asi ndaona kuti ndikaremedza amai vako ndikavataurira mashoko vaakusvika kumurume wataunzi imi mai imimi munenge musingachadi kuzvepamusha mano aiwa baba wacho inini kutouya kwandaita kudai hakusi kuti ngavauye zvaundivaudze ndakatowataurira ndaona zvinhu zvakawandisa mukaona taakuramba kudai zvakawanda ngavauye ndivaudze vega varidzi vemwana ndivataura kuti ngana vako akaita zvakati pamwana mwana yakaitwa achiri muchichiko unoenda kuziva achiri mudiki musati masanangura nhaundo yenye kuti akatanga kurwara achiri mudiki asi ndasina kuvaudza izvi zvinhu ari mwana ari mudiki muchiti mwana asi mwana akatogadzirwa achiri mwana mudiki zvisa ndakuudzai kuti zvinhu zvenyizve hazvisi zvanatsi zvine makore zviri pamwana ende ndinoda kuudza murume wenyu nyakuzviita nyakuzviita vati muromo wangu unenge wanga utorasika zvapera ndaudza murume wenyu ndovanda kutaura naye imi muripo mese nemwana vakagara apo ndichitaura naye ari apa chete ndozvandiri kuda izvozvo hana makuva embwada chandaramba kutaurira imi mukaona muzimu uchivharidzira dai tine zvimwe zvinhu zvinenge zviri mberi zvandoziva kuti mangwana muchazochema ende musaite nhaurwa yekutamba naye katiri kutaura pana achauya hake murume wenyu itai kuti auye apedza anoya dzima. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV